Ndinokudokesai mabuja akanaka tauya anonhaudza nyasi zuva rochimakumi mairi mumwedzi uno waiye kubvumbi. Kaiti tandewo kunyepa ipapa nyaya yagonetsa ana Jonathan Moyo yokuti David Coulthard akaramba kuenda ikoko rari yavanga wanayo zuva rokuzvitonga kuzereriya. Waakutoita ipapa kutoti Shabangu amudzinge pokare kukanzuruko. Rekai tigoramba takaringa nokutoti watoita kunodza idi masoko okuti warambe wachipotsera kuti kwai David Coulthard ape chisvinu chaari kuita pokare ari kuita zvinhu zvochisarura ganda kwai nokuti akangambenge ari murwi wenguva yaSmith pakaita kuoma chaiko. Ticharamba takaringa kuti zvinombopera zvakaita sei. Akanga ari MP wokumberengwa yekumabuda zuva mberengwa East pachirungu hama dziripi Dube idi akutobvunza ipapa kuti hama dziripi nokuti akapfakamu akagwarashiwa notsaona yomugwagwa aizikana nokubhururuka kusvinu nomotika zvokuda kusvika makiromita 200 chaizvo achibhururuka achitemba kuti motika yacho isvinu kuno akabva atadza kusvika kuuyo makuwerera wanga ainayo oindependence yam wanotonga muguta roHarare wana mafume wari kusaya kuti woita sei papapa nokutoti mapurisa awo nyasi adokerera ari kutorana nezvingoro zviri kupushiwa nevanhu wachitengesa kumabhanana nokumaranjisi noinei yakomana pakaita kunyangariwa chaiko. Wagotiwo kwaitoda kumisa chirwere chokorera saka taita kusunga vanhu vakaita kudandi tichivatorera zvingorozvo. Idi henona yawe apawo mapurisa agoburika achiti tasunga vanhu vanosvika 65 65 pachirungu. Kwai vanhu ava watiri kuvati vanhu vatabata nomhosva yokuti vanga vachichinja mari zvisiri pamutemo. Imi rekai tione kuti zvinombopera sei. Tikuziya hedu tochabuditsiwa makuno eanhu nokuti palibe kana chibodzi ipapa chinonamira pane mhosva dzavari kupuwadzo. Umwe kuZANU-PF ndiye mumwe wevanhu vano mabhazi akawanditsa muZimbabwe oinda Afrika aye anonzi Mukumba. Kwai ipapa akuendesana nomubiyache kudarodzi mhosva kuti kwai mubiyache agoba mari inoita 141 wezviuru zvomari yekuAmerica mukambani yawanga wari kusenza wese. Kuno heno kuti zvichaita sei. Iye mubiyache kwai anonzi Peter Gondo ndiye ari kunzi kwai agoba mariyo. Rekai tigoona asi kuziva kwedu wozanu ava panenge paine zvimwe zvinenge zvichiitika kuseri zvinoreketiwa ba zvinozondobuditsiwa nyaya yakaita kudandi. Tichakunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Kuno vanhu 10 wasungiwa nyasi wari kusanganisira wokuChina wairi, mumwe anozviti mufundisi wokuCongo wari kunziwo wagotora mumwe munhu wokuChina wakamupfikira kwakutotanda kuti tipei mari kuti timubuditse. Kwai wanga watoda ipapa mari inoita zviuru 120 chaiwo zvomari yekuAmerica kuti wamubuditse. Izvi tinondozviverenga zviri zvokuSouth Africa kamu. Kuno kana zvatouya medu muno paita kunyangariwa chaiko. Kwaburika ipapa kuti kwai mugwicho waMunangarwa Collins agowaka muzinda wobato ZANU-PF kunzvimbo yoShurugwi. Idi zvakaita kunaka wari kuita kuti goridhe riri nyatsokembeka zvesvinu wanyatsokomba wachiziva kuti aiwa umu ndomedu umu. Rekai tione ipapa. Asi wamwe wanoreka zvinenge zvichiitika wagoreketayo kuti gorekai shishidziwa munhu uyuyu ndiinjiniya ba mugwaro rinoringa kuti mainjiniya mbanani kwai tatsvaka zita racho tikareka uriboya. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi ipapa. Ticharamba takaringa kana chiri chokwadi.
kunzvimbo yoNorton, ZANU-PF wachitungamiwa naiye Owen Mudan'ube wagoreketai kuti kwai kuno muChina aisa fekitari inonhadzira fotereza imomo, asi chatonetsa wanga wakatoisa maribhoni okucheka-cheka aya kuti kwai zvitsva zvinyowani zviri kuvhuriwa, asi palibe kana chibodzi chataona chiri kuratidza kuti ndo chinenge chichiseenzesiwa. Imi vari kutsvaka hawo peno, vari kutsvaka kukuwachira mari. Tikaiti goringa kuti inopera yakaita sei ipapo. Bhurigadiya Jenerari wokupfayu Shadrack Vezha kwai aiwa amezhiwa akaisiwa paHeroes Acre ndopaachaikiwa. Tikaiti goona kuti wanenge wachimbopera wakaita sei ipapo. Wamuturi-Ncube kwai ipapa watovhunduka kuti zvii zviri kuitika, nokuti wanyepiwa kuti zigi renyu risati raburika ratogwa ipapa apa, ratotanda kutogwa nomanhede chaiwo chaiwo zvokutoti heno kuti richapona chere. Izvozvi ndo zvichaita kuti wareke kugoriburitsa zigi rauri. Takazviziva isu kuti maitiro avari kuita yaya paribe chisvino. Anzi atovhunduka kuti sei zviri kudaro. Zvakaoma. Ukuwo Zimura yachiburitsa manje kuti izvezvi vanhu vari kupuwa, vari kutora mari, vanhu vanenge vachitorera mari dzokutambira dziya pay as you earn pachirungu, vanhu vanenge vachitambira mazigi anotandira pamazigi 620 noribodzi 621 pachirungu, ari madhora 40 chaiwo. Unobva watoona kutoti pakaita kunyangara. Ukaona ari madhora 40 pamusika wavo, kureva kuti madhora anenge atodzikirapo kare kaa kumusika wewamwe vanhu. Tikaitione hedu kuti zvinopera zvakaita sei. Toringadzo mutambo ipapa tiri kufara kuti kuBritain kwai anonzi Tawanda Blessing Chirewa. Izvezvi atonyepa vanhu kuti Chirewa nozozita rangu manje, nokutoti apinda kutambira chikwata choWolverhampton pekutanda. Tiri kumurovera manja, tiri kumurovera manja, tiri kumurovera manja, tichiimba kuti zvichazoita kuti zviitewo zvisvino kwatiri. Uku Peter Nsukuzonke Njovu akaita ndiye mutema wokutanda kubva kuAfrica kutamba kumutambo yoEurope kuEnglish Premier League kwai ipapa. Ndiye anenge akatungamira pari kuunziwa mukombe weEPL muZimbabwe kuHarare kuBelgravia Sports Club musi wechi25 mumwedzi uno watiri. Tiri kuramba tichizvitenda tichiti zvisvinwi zvidai zvatoenderera mberi ndokugona uku. Apa tikaringa zvanyasi, nyasi paribe ajiwa, paribe aja mumwe, FC Platinum noBikita Minerals dzaita tiri, ZPC Karibanware Movers, Green Fuel noHerentals, Yada noChegutu Pirates, wese 0-0. Zvinotonyadzisa. Apa mangwana Manica Diamonds inenge yakaringana noCapes United yaFarajero ZANU-PF. Highlanders Boso iri kuhwapurirana noChicken Inn. Tikaiti gona kuti ana Boso wachaja chere hukudzi, tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichikaita sei. Kuhwange kwai tinenge tiripo pokare nongezi Platinum tichiringana nokuenzana masimba ipapo. Dynamos Dimbare kuRufaro kwai inenge ino Teo 1. Tikaiti kuona kuti vanenge vachizviita sei. Wana mambo wokubulawayo Chiefs wanenge waripo wakarumana noiwo wosimba bhora. Heno kuti ana mambo wanosimba chere rokukunda wakomana wosimba, tichakunyepai kuti zvinenge zvapera zvakaita sei. Apa ngatichiringadzi rikiitika pasi rese. Kwai kuno mumwe ano makore 33 muSouth Africa ari kuchema ipapa kwai akabiriwa agojiwa mari inoita mamirioni 2 omari muSouth Africa yaanga abhadhawa kamu kuti akavhiringidziwa nomotika pamugwagwa, iyo Road Accident Fund pachirungu. Kuno heno mari iyo kwai yagoisiwa kune imwe. Imi pakaita kunyangara. Apa wabhangi racho wari kunzi wagosiya mari iyo ichienda karikiriki. Kumbomira zvaunoita nokudzibata nokudidi. Kuno heno kuti zvichapera sei, ticharamba takaringa ipapo, tinenge tichikunyepai. Apa hurumende yeGauteng wagoti iwo taakuda kutoisa
kwai tada kuisa munhu mokuti vanhu vapinde zvimbuzi pese pese pokare nomokushambira kuti vanhu waribe dzimba wanogara mumugwagwa waye wakona kugopota wachienda kosamba imomo wachipedza woburika wachienda koshamba wachipedza woburika wachienda muchimbuzi chisvinu chakanaka wapedza woburika ndokuti zvinhu zviite zvisvinu. Aiwa tiri kuti zvisvinu izvi pfungwa yacho aiwa iribe uyanga yakanaka chaiyo. KuZambia kambani inoita zvokutakura vanhu vachisenzesa mafoni yourendo yaita urendo ipapa yakuenda kumaziva ndadzoka kuribe chisvinu kwai yatopfikiwa paye zvakutorwadza idi kuti zvakaoma izvo. Mumwe anotamba mutambo wokunodza pfungwa wechess anonzi Tunde Onakoya kwai papa aita kutamba mutambo uyu aribe kumbomira awa anoita 50 58 pachirungu kuNew York kuAmerica. Murera manje atiti zvisvinu dai aenderera mberi. Kupedzisira tirimo muAmerica mo Joe Biden kwai papa hurumende yacho yagotoreketa kuti wabisa zvokuti vanhukadzi vanhurume wakutanda pokare kundoti munhu kana chiri chimbuzi kundopinda mese imomo munobatana maimomo mozoona kuti uri kupinda kupi nokudii aidina yawe pakaita kunyangara takaiti goona kuti inopera mushechere iyoyi ndozviri kurambiwa nana Trump kaizvi apa iyo America yabva yati tichaendesa mari inoita mabhirioni 60 kuUkraine, mabhirioni 26 pachirungu kuIsrael kwai papa nemabhirioni 7 kunyika yoTaiwan kuti wabatsirike wayamurike. Dai wandoti kuwirawo kana kabodzi mbichana kabhirioni kabodzi zvako tanhadzirisawo zvinhu kuti ino tipfumbure takawanda tikaitione kuti zvinopera sei ipapo. Kosondo lino mabujai warikaiti dipfame ndini wenyu mhandiwewo nawo.